tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema First John 1 verse 8 and verse 9. Togona kuverenga ne verse 10 zvakare. Tisati taverenga ngatiwane mukana wokunamata. Ishe wokudenga tomudaidzai potoverenga shoko renyu tinokumbira kuropafadzwa nedudziro inobva kumusoro kudenga. Ngandidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Johani wekutanga 1 verse 8 kusvika pavhesi ya 10. Shoko raMwari rinoti, kana tichiti hatina zvivi tinozvinyengera, chokwadi hachisi matiri. Kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye akatendeka, akarurama, nokuti anotiregerera zvivi zvedu, nokutinatsa pakusarurama kwese. Kana tichiti hatina kutadza, tinomuita murevi wenhema, neshoko rake harizi matiri. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kweshoko rake. Musoro weshoko unoti ngatibvume zvinyangadzo. Ngatibvume zvinyangadzo. Shoko raMwari riri kutaura pfungwa yatingatarisa pano. Kwanzi naJohani achinyorera kereke. Yambiro yake huru yanga iri yekuti fambai muchiedza uye mureurure zvivi zvenyu. Ndo pfungwa yake hombe yanga ainayo. But akuda kuburitsa pachena kuti tombori vanhu vakaita sei. Anotizvo panapa, hachisi chinhu chechokwadi kuti munhu afambe, right, achizviti iye haaiti zvivi, haana chitema. Kwanzi chinhu chekutanga kana munhu ari pano panyika, achirarama pano panyika, anenge atoita chitema chekuzvirera nhema. Hamino kana muchinzwa zvitogwa naJohani panapa. Kwanzi anoti handina zvivi, chitema chake chatotanga chekuti ari kuzvinyepera, ari kuzvirera nhema. Kabva kwanzi zvokwadi haizi maari. Zvotoreva kuti iye munhu uyu haana kungoreva nhema chete, asi murevi wenhema, haana chokwadi mukati make. And then apedza kutsanangura izvozvo, kureva kuti munhu wese manje ave palevho imwe chete yekuti tiri vatadzi.
tinotadza, tine zvivi. Zvoreva kuti kunyange munhu ari kuinda kuchechi mutadzi, chinototiendesa kuchechi chatiunza pachannel inoi kuve vatadzi. Kana munhu akaramba izvozvo, kwanzi atove munyengeri, kureva kuti iye pachake wafanana nemunyengeri diabolos, nokuti Satani pachake unoramba kuti mutadzi. That's why achiri kugwa naJesu, achigwa nesu, ari kutsvaka kuti Jesu zvaakaita hazvisi right, zvokuti ndidzingwe kudenga ndiri right ini, handina chitema. Saka chii chaakutaurwa after that ground rave level, kuti munhu akateerera neari kuparidza vave panzvimbo imwe chete, kuti vese vatadzi. Kana zvadaro, anobva apa manje solution kudambudziko. Anoti, kana tichiti, vhesi ya9, kana chizvireurura zvivi zvedu, zvoreva kuti isusu tabvumirana kuti tiri vatadzi, tikazoreurura zvivi zvedu, iye akatendeka. Ndianiko chamutarisa? Akatendeka ndochinhu chekutanga. Chechipiri, akarurama, nekuda kwekuti iye anotiregerera zvivi zvedu. Nemwe nzira, kururama kwaJehovha kunoonekwa nekuti anoregerera zvivi, kwete kuti anoruramiswa nekuregera zvivi. Aiwa, kururama kwake kuri muaction yekuregerera vanhu zvakaipa zvavo. Saka nekuda kwokuti Jehovha vakarurama, vanotaridza nekuregerera vanhu, kwete vanhu nje, asi vanhu vanobvuma zvinyangadzo, vanhu vanobvuma kuti vatadzi, vakareurura zvitema zvavo. Shoko rati Jehovha anovaregerera zvakaipa zvavo. Chimwezve chataurwa panapa ndechekuti Mwari apedza kuregerera vanhu zvivi zvavo, haangovasiyi vakaregererwa, asi anovasiya avachenesa, anovanatsa. Nhau pave neimwe pfungwa pano, unogona kuva wakaregererwa chitema, asi hausati wanaka, hausati wachena. Jehovha vanosiya munhu acheneswa, anatswa, kwete kungonatswa pachivi chaangotaura nekureurura, but pakusarurama kwose. Aya mashoko mufanira kuandalaina. Nengari yekuti kana chireurura zvitema zvedu, zvikutaridza kuti pane zvivi zvatiri kuziva specifically, zvataona kuti takanganisa. Asi kana tareurura, Jehovha vanotiregerera, vobva vatinatsa pakusarurama kwese. Zvinoreva kuti pane kumwe kusarurama kwatinogona kusatoziva. Kana tareurura zvataziva, Jehovha vanotinatsa manje pane kusarurama kumwe kwese kunogona kunamatira mukati medu. Saka chirongwa chino ndafunga kuti tifokase panyaya yekureurura zvitema. Mukati megore rino zvatapinzwa naJehovha, hatina kupinda tega, tapinda nezvivi. Zvitema zvakapindawo pamaiputisa muchiridza zvamairidza pakati peusiku, nezvivi zvairidzawo kuti topinda. Zvitema zvakapinda nesu muna 2022. Handirevi kuti takapinda takatakura zvakaipa. Ndinoreva tsika yekutadza haina kusara gore rapfuura. In case somebody thinks kuti paakangoti gore ravaedzva atova mutsva, it's not automatically. But tinofanirwa kureurura zvitema zvedu kuti Jehovha atiregerere. Promise is there. Anobva atiregerera, obva apfuurira mberi kutinatsa pakusarurama kwese. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti ndiani anotiregerera, uye tinokonfesa zvitema kunani. James chapter 5:16 inoti, confess your faults one to another and pray one for another that you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Faults are confessed to one another.
but sins are confessed to God. Kana tinge takanganisirana hatimanyi kuchechi. Tinokumbira ruregere kune uyo atikanganisira kana kuti watakanganisirana naye. Hauimbirwi yoro kuti handina basa nemunhu ndinodavirana Jesu. Kana wakanganisira munhu, reurura zvawakanganisa kwaari, wozoenda kumuridzi wake anova Jehovha. Ndo pari kutsanangurwa panapa kuti tinoreurura zvitema kuna Jehovha. Tinoreurura kukanganisirana kune umwe neumwe. Hatiindi kuna bishopi kana mukuru wekereke kana kuna apostol kana kuna pastor kana kuna papa. Tinoreurura kuna Jehovha. Ndivo vanoregerera zvitema. Kuti taregererwa zvitema, tanatswa naMwari. Saka hakuna munhu ane mandate, ane ruramiro uye simba rekuriregera munhu zvitema. Now takuinda pachikamu chechitatu. Tabata chikamu chekutanga chekutaura tiri vanani in case takanganwa. Tiri vatadzi, kwete kuti tatadza, tiri kutadza. Tiri vatadzi nekuti takatadza kare. Muna Adamu matanga tiri mudlu wake. Tisu takatodya muchero wakadliwa nevakuru. Saka takatadza. Now kana tareurura Jehovha vanotiregerera. Let me state it very clearly. Hapana munhu achazoenda mugehena nekuda kwechitema chaAdamu. Tinopinda mugehena nekuda kwezvivi zvedu zvatinoita, kwete zvatakaitirwa. Zvitema zvaAdamu zvakaripirwa nekuda kwematambudziko atikusangana nawo. Shoko roti kana uchinge watadza unofa. Zvitema zvaAdamu wekutanga zvakanodzimwa nesimba rekufa kwaJesu pamuchinjikwa. Kune avo vanoreurura manje, Jehovha anovanatsa pakuipa kwese kunosanganisira even zvitema zvatinoita tisingazive. Saka takuenda pachikamu chechipiri tisati tasvika panguva yekunamata. Chechitatu yandiri kuti case study yeumwe murume akambosangana nedambudziko. Ndokubva dambudziko rake raiswa pachena. Iye kwakutora danho randinofunga kuti titore mukati merusando runo. Now hande kubhuku raSamueri wechipiri. Samueri wechipiri chitsauko 12. Ndo patichatora mufananidzo case study yeumwe murume akasanganawo nezvatiri kusangana nazvo. Samueri wechipiri 12 verse 1. Ndoda kuverenga kusvika pavhesi ya 6, then tozoverenga from verse 6 kusvika pavhesi ya 7. Tiri kutsvaka kuti vamwe vakadiwo pavakatadza. Chii chakaitikawo pavakasangana nematambudziko atiri kusangana nawo even isu pazuva ranhasi. Saka Samueri wechipiri 12 verse 1. Samueri wechipiri chapter 12 verse 1. Ndichaverenga mavhesi 5 ekutanga. Zvino Jehovha akatuma Nathani kuna Dhavhidha. Akasvika kwaari. Amen. Kana watumwa svika. Akati kwaari, kana wasvika taura. Kwakanga kune varume vaviri muguta rimwe. Mumwe wakanga akafuma, asi mumwe wakanga ari murombo. Mufumi akanga ana makwai nemombe zhinji kwazvo. Asi murombo wakanga asine chinhu, asi gwayana rimwe duku resheshe raakanga atenga, Teresa, akarirera. Rikakura kwaari pamwe chete nevana vake, rikadya zvekudya zvake nekumwira pamukombe wake nekuvata pachifuva chake. Rikafanana nemukunda wake. Handiti nyaya munezoe, inyaya yakaya Dhavhidha. Inyaya yemudzimai waUria naDhavhidha. Hatidi hapana chirahwe chodarika ichocho, chatododzigwa. Ende shoko roti
ndichadzoka panyaya panenge pane zvidzidzo zvakati wandei nai ndichadzokapo kuti mudzimai kana une mudzimai unomuita sei. Ndo chidzidzo chandiri kutoona apa, chidzidzo chiri mukati mechidzidzo, because uyu mudzimai uyu munhu murombo uyu ndiuriya kasheshe aka kehwayana ihwayana duku patiri sheshe mudzimai wacho manzwa kuti aiitwa sei. Number 1 rakanga rakatengwa kureva kuti context pfungwa yapana ndeyekuti usagare nemudzimai usina kuroora. Ndimbotaura family life mbichana. Akarirera, ngatireranei nekuchengetana, right? Nekunwa pamukombe wake kureva kuti anodlawo panodla murume ndo paanodlawo. Hakuna kungodla kuma ini mudzimai achidla mukicheni musina chiro, and then kwanzi aivata pachifuva chake. In other words, vakanga vari padhuze napadhuze, they were in love. Rikafanana nomukunda wake zvoreva kuti akagumisira ave part of the family. Pane nyaya apa deyanga iri nyaya yefamily life tomboitaura. Zvino mufambi taapa vhesi ya4. Zvino mufambi wakati achisvika kumupfumi, munhu ari kungopfuura. Teresa haagara aripo, ari kungopfuura. Iye akaramba kutora chipfuwo kumakwai ake kana kunzombe dzake kuti achigadzirire mufambi wakanga asvika kwaari, asi wakatora gwayana remurombo. Teresa mufambi aitopfuura hake kureva kuti zvakasvikira Dhavhidhi zvaitopfuura, zvaisagara. Come on, ndoda kutaura nevanhu vanobata nyaya. Zvakamusvikira zvaisagara, zvaingopfuura, asi zvamuvinga akanotora mudzimai wemunhu. Pane zvinhu zvinongopfuura zvinosvikira vechirume zvinofanirwa kungoregwa kana kuti wodzokera mudanga. Teresa pakakora kapa. Saka iwe unotora hwayana yemunhu iri pachifuva, haana kukumbira, akanotora. Ukaona munhu otora hwayana ivete pachifuva, zvoreva kuti anopedzerana nemunhu wacho ane hwayana. Ndo zvekutaurwa panapa. Kanzi ndinoda kutokubvunza sendaenda kure, hwayana yaunayo ndeyako here? Isheshe yaunayo ndeyako here? Akarigadzirira munhu wakanga asvika kwaari, kwakugadzirira hari iri maari yangosvika ndo yaari kuda kupodza. Ipapo kutsama kwaDhavhidha kastorika kwaDhavhidha kwakamukira munhu uyo kwazvo. Ndokubva apa mutongo samambo akati kuna Natani, naJehovha mupenyu, hei chinzwa kutonga, munhu wakaita kudai anofanira kufa. Ndo chinhu chekutanga, sentence yake it's death. Handi munoziva kuti madzimambo aIsraeri vakanga vachiacta not just as kings but vaitotonga dzimhosva. Ndo vakanga vari supreme court, yaiti katongwa namambo hakuna kumwe kwaichainda. Saka nyaya yaindiswa kuhigh court, yaindiswa kusupreme court, the highest court in the land. Akanga ari Dhavhidha. Saka David akupa mutongo ari kuti pasina kana nzira mbiri, no two ways, that person must die. That's number 1. Number 2, uye unofanira kuripira gwayana iro namana. Naizvo riviko kwanza haana gwayana racho, but kuri kutaurwa kuti asati afa ngaasevenze kusvika atora makwayana mukati medanga rake, because anga ari mupfumi. Otora makwayana mukati medanga rake oripa ka4. Ishe 4-fold, hairevi 4 times, but inoreva 4 by 4. In other words, kakapetwa runa. Nyaya ye4 inoreva kupoteredza. Kana muchinzwa kuti ngirodza dzakabata mhepo ina, zvoreva kuti yanga yakapoteredza. Kureva kuti ngaripe zvinokwanira zvinoita kuti munhu akacheuka kumabuda zuva anoti paripwa, akacheuka kumavira zuva anoti hakuripa, akaenda muodza nyemba kuripa. Kureva kuti ngaripe zvizere, not just 4 but zvakazara. You see now, and then the Bible says unofanira kuripa hwayanayo zvakaita izvozvo uye zvakanga asine nyasha. Maona iri zviri kutaurwa naDhavhidhi atoburitsa pachena kuti munhu uyu
hatiri kumupa mutongo chikonzero nekuda kwezvaakaita, but zvaakaita akazviita nokuti akanga asina nyasha. Zvoreva kuti vane nyasha, ndokunzwa kamuchiti tiri munyasha. Kana muri munyasha, siyanai nesheshe dzavamwe. Ndataura chinhu chamanzi wakaona umwe. Kana muri munyasha, ndakunzwai kuti irino igore renyasha. Kana riri renyasha, siyanai nesheshe dzavamwe. And the Bible says, Nathan akati kuna David, ndiwe munhu uyo, you are the man, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ndakakuzodza iwe, vakomana paita nyaya, kuti uve mambo waIsraeri, ndikakurwira paruoko rwaSauro. Kana ukaona Mwari akukudodera nhodo yezvaakakuitira muupenyu, unobva waziva kuti chokwadika pangu papera. Because kana vari vanhu vanogona kukangamwa, but Jehovha anoziva, ari kuti ndini ndakakuzodza. Wanga uri kumomba uchifudza makwai iwewe, ende papato zvatopera, rusando rwekuzodzwa kwako rwapera. Baba vako vanga vakakukanzura kuti hakuna vana vangu vakwana, but ndaiziva kuti kuno umwe ari kumafuro, kuno umwe ari kundove, ndikakutora ndikakuzodza. Ndini ndakakuzodza, ndandakukuzodza chete, ndakakurwira. Haleluya! Mukati megore ra2021 takazodzwa naJehovha, tichibva kumafuro, tichibva kundove, tichibva mudanga, but Jehovah, he set us apart kuti tinzi vana vaMwari. It is by grace. Mwari akatizodza. That's number one. Number two, ndakakurwira kuna Sauro. Vakanga vari kuva naSauro vakawanda mukati megore rapfuura 2021. Tatinenda vaSauro vakanga vakazara mukati meupenyu hwedu, vamwe vacho kurwara ndivana Sauro, vamwe vacho vanhu vakatipoteredza, kunetsana nehama, tichipinda nemumwena, chigara mumapako, chigara mukati mesango, tiri mukati medondo nemasango akanga achityisa. But Jehovha anoti, ndakakurwira pana Sauro, dei ndakanga ndisiri ndakakurwira 2021, waisa papinda pa2022. Iye zvino wakutaridza kuti hauna nyasha nesheshe dzavamwe. Shoko raMwari rinoti, iwo zvandakakuitira sizvo zvidukuba. And then kunonzi, ndikakupa imba yatenzi vako. You see now. In other words, ndakakugadza pachigaro chababa vako Teresa, navakadzi vatenzi vako pachifuva chako. Ndikakubvumidza unyange ndandisingade, but ndakakurega wakadaro. Handina kukupanicha, ndagara ndisingadi nyaya dzemadzimai akawanda idzi, but ndakakurega wakadaro. I just allowed you. I did not make it a command. Ndakangokurega, not that it is good, but pane zvimwe zvatakangoregwa naMwari. Munoziva rimi iwe unoziva kuti paya patakangoregwa, unza muregei, pamwe achadzidza, pamwe achatendeuka. Not kuti Mwari abvumidza, but tangoregwa. He just overlooked nyaya akanga ichiitika mukati muupenyu hwako, ukangoregwa. So pawakaita chitsotsi pabhodha uchidzoka kuChristmas, wakangoregwa. Pawakatsvaga basa paya, wakangoregwa, waita fufuro. Pane zvawakangoita Mwari paakangoita overlook. Not kuti ari kuzvibvumidza, he does not allow polygamy, but God allowed kungoti ngazvingoitwa hazvo, kudanga ngodzidza akatendeuka. And then what happens? The Bible says, iwo ndakuitira zvese izvo zvezvo, ndikakupa imba yaIsraeri neyavaJudha, uye dai izvo zvisina kuringana, ndaikuwedzera zvokuti nozvokuti. Komanaka, dai wanga une complain kuti hazvina kukwana zvandakakuitira, ndakakupa imba uchibva kunorocha mukati megore rapfuura, rega nditi pamakore mashoma apfuura hauchabvisi rendi, ndindakakudaro. But haungandidaro apa nekuda kwezvandakakuitira. Dai zvakanga zvisina kukwana, dai wakandiudza. Pandakati maprayer request, handina kuona request yekuti pane chimwe chauri kuda. Zvimwe zvawaida 2021 ndakakuburitsa mugota ukatochata. Ndindakakuburitsa mugota. Uri kufunga kuti ndiwe wega, pane vamwe vasina vaida kuchata but zvakakona. MuCovid imomo ndakararamisa kambani yako, ndini ndakairaramisa, but haungandidai uchitora sheshe yeumwe. And then what does the Bible say?
ukaverenga uchienda kumberi, Mwari anomududzira kuti chii chawakaita chaizvo chaizvo. Pandoda ndiverenge maminitsi angu apera, ndakuverenga vhesi ya 13 ndokune nyaya yedu kuti ngatibvume zvinyangadzo. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Nathani, kwete mangwanaka, vhesi 12, ngandiverenge vhesi 12, nokuti iwe wakazviita pakavanda, asi ini ndichazviita pamberi pevana vaIsraeri vose ari masikati machena. Zviko izvozvo. Vhesi 11, zvanzi naJehovha, ndichakumutsira zvakaipa zvichabva mumba mako. Ndichatora vakadzi vako pamberi pako, ndichavapa vaugere naye. Iye uchavata navakadzi vako masikati machena. Iwe wakazviita usiku mumba, but ndichazviita pachivazhe, pamba pachena. Vhesi ya 13, teeresa. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Natani, ndatadzira Jehovha. Natani akati kuna Dhavhidhi, Jehovha wakanganwirawo zvivi zvako, haungafi. Haleluya. Ngatibvume zvinyangadzo, kudza zita ratenzi, mhiri yamambo yaMwari, kudza zita ratenzi. Unoziva kuti tigere pakati pevatsvene ndo problem. Vatsvene vakawandisa muchechi. Vanhu vanofamba vachiona vatadzi vemuchechi ivo vari vatsvene. Taita problem yevanhu vatsvene mukereke. This is why muchiona kuti matare mazhinji ndeekutonga vananhingi iye asingatongwe. Kwete kuti akanaka, but anozviita mutsvene. Kana munhu akatsiurwa anooma musoro, anotonetsa. Makazvionani, makaondoona kupi? Iye achiziva kuti zvakatoitika, iye anoramba. Vatsvene vakawandisa. David haana kutaura kuti wanga uripo here iwe Natani, waiwanda kupi nyaya, wainzwa kupi? David akati kuna Natani, Jehovha, ndatadzira Jehovha. Asati amboexplaina kuti nezvakadai, asi Natani anobva ati naJehovha atokukangamwira. Zvinoreva kuti kana tareurura chitema chedu, ipapo Jehovha vanobva vatiregerera. Rega nditi parusando guno, hama yangu muna tenzi Jesu Kristu, siyana neutsvene hwekuhodha. Utsvene hunobva kuna Jehovha. Hausi munhu mutsvene. Reurura chitema chako, taura kuna Mwari kuti ndatadza. Handa kutadzira Uriya, handa kutadzira mudzimai wake, handa kutadzira vana, ndatadzira Jehovha. Kana waitigwa nyasha naMwari, haleluya, Mwari aitaka kastori achikutsvaga. Imwe stori yaitiwa kuita rusando guno, manzwa pachiimbwa. Tisatatanga this service paimbwa. Ndo kastori kawaitigwa naMwari kuti utendeuke. Tisatataura nyaya dzinodzi pane vanhu vanga vachikomenda kastori. Ukaona munhu akuitikwa zvemastori, Mwari amunyara. David akanyagwa naMwari kuitigwa zvemastori kuti azvitonge ega, kutaura kuti sentence rufu. For your information, all those who sinned, result is death. Nokuti vese vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari, nokuti mubayiro wezivi, it is death. But now that we are alive, it is by grace kuti tiri vapenyu. 2022 yanga ikafangwa kusapinda kana munhu 1 gore rino iri. Taifangwa kuti pai pamairidza zvamairidza tese tibva tangofa, from small to big. Every nation, every country, every continent paisafanirwa kutangwa goretsva, but by grace vatadzi vakapinda mugoretsva. Uita sei wovhaira wotora sheshe yemunhu. This morning, it can be afternoon to somebody. I want to suggest, bvuma zvinyangadzo, bvuma kutsiurwa, kuti apa wakonewa. Unoziva kuti tunoita dambudziko nevanhu mukati mekereke vasingadi kutsiurwa. Pangaipo pano kana munhu kataura zvawataura zvine chekuita nekutadza kwake, munhu achinzvenga taura vari kungo vasiba havachatauri nenyasha. Unoda kutaurirwa nenyasha iwe wakatora sheshe yemunhu. Unoda kutaurirwa nekunzvengwa. Nathani akabva angoti since wazvitonga
yazvibika yega, ndiwe munhu wacho. As I'm speaking right now, hapana umwe atiri kutaura nezvake kunze kwangu, kunze kwako. Pauro anoti, hongu kune vatadzi vandinoziva, but I am a chief of sinners. Ndini mutadzi mukuru. Gore rino iri munhu waMwari, bvumawo zvinyangadzo, bvuma zvakaipa. Kana watoona kuti pane vanhu vari kunyeya vachitaura nezvako, by the way, kunyeya kuitigwa guwa, hakusi kuitigwa makuwa, hakusi kutaurirwa makuwa. Gandi kutaure kunzi makuwa, kungora kuti chokwadi chausina kubvumidza uchitaurwe. Hadzisi nhema, makuwa hadzisi nhema. Ukatonzwa kuti pane vanhu kunyeya vachitaura pamusoro pekarekta yako, iti Mwari maita henyu, at least vandinyara, havana kutaura ndiripo, vatotaura vari vega, ndatoinzwa neguwa. Itonyara kuti Jehovha ndakutadzirai. Kuna kutsvaka kuti ndiani angazvitaura, ndiani akazvitaura. Imeseji yakabva kunani. Wanyanya kuda kuita mutsveni, ndotokunzwa uchiti deformation of character. What character do we have? Yatoda kunzi ya deformer. A deformed character. How can a deformed character be deformed? Takadeformeka kudhara nekuda kwekutadza kare. Tongori vatadzi, even mudzimba munhu anoomegwa nokuti sorry, iye achitori sorry already. We are already sorry nekuda kwezvakaipa zvakaita. Noti kupisa usavi ndoingava mhosva yekuti ungatadze kuti sorry, watopisa. Isu takapisiwa naDiabolos musuya patakanga tauda kuenda kuchechi. Satani akatikonesa. Tiri vatadzi kudhara. Kana zvatotaurwa pachena chitobvuma. Kana wabvuma wapona. Inde kuna zvakazarugwa kuna Mapsalm 51, uchaona the whole chapter David akureurura chitema chake, but apa akangotaura 2 words, ndatadzira Jehovha. Hauna kutadza here munhu waMwari? Izvozvi zuva izvozvi zvishomani zvegore rino pane vanhu vatotadza zvegore rese, zvokuti kunyange vakasonza vachatadzizve zvavatotadza izvi vanotopinda mugehena chete. You don't need the whole year kuti utadze. Zuva rimwe omwe akangotadza musi wekutanga wegore pa New Year ndopa vakatova vatadzi. Izvozvi vakateerera mharidzo vari vatadzi. Vari kutofungidzwa kuti mharidzo yanhingi. Wailisi pa program chiti kokanai kuti muuye toda kuti munzwe mharidzo makawanda, but mharidzo ino haisi yekufoshora, ndeyekuhara. Tora hara kwete foshoro. Tiri vatadzi. Muimba anoti ngatiimbe pamwe tese tikudze zita raJehovha, ngatibvume zvinyangadzo. Kana tabvuma zvinyangadzo, iye Jehovha unotiregerera. Nathan akaudzwa ipapo naDavid kunzi ndatadzira Jehovha, ndokubva atonzi hauchafi. Chaita kuti tisafe kusvika gore rino iri ndiJehovha anzwa nyasha. Pane munhu atireurura zvitema, amira nesu tisipo. Iyeye anonzi Jehovha, Jesu Kristu pachake. Haungamunyariwo here nezvawakaitikwa? Wakabvisiwa kumombe, nhasi wamunhu pakati pevamwe. Jehovha wakakunzura ngoni. Wakabvisiwa mukati memhomo ukamiswa pakakwirira, nhasi wakutora sheshe yemunhu. Kana taura pamusoro pesheshe yemunhu, kutora zvisi zvako uchitorera vamwe vanhu, kutora zvevapfupi nekureba, zvoreva kuti wo une chisimba unotora zvinhu zvisiri zvako uchizvikonvheta kuti zviite zvako. Mweya uyu kana wakapinda nesu muna 2022 hausi mweya wegore rino uyu, mweya wegore rapera. This year it is a year yekuti Jehovha tiregerere zvakaipa zvedu. Utadzi ndo hwedu. Unoziva kuti dambudziko revatadzi ndere kuti vatadzi vanosekana pachavo. Ndakaverenga pane imwe nzvimbo Ellen White achitaura kuti ngirozi dzinoshamisika dzichiona vatadzi vachinongedzana zvitema nekusekana zvinhu. Idzo ngirozi izoti ko uyu mutadzi ari kuseka uyu mutadzi zvinombofamba sei? Vatadzi vanga vakafanirwa kutsinatira pameso paMwari nekuda kwezvakaipa zvedu. Hakuna chitadzo chiri bhetaka, by the way. Zvivi vamwana vachaenda kugehena nezvivi zvekungofunga kwete zvavakaita, vakashaya mukana wokuita. Kana Abrahama akanzi ndibaba vekutenda nokuti akauraya Isaac wasina kuuraya, zvoreva kuti akatomuuraya mubrain asati amucheka. Mwari akati hauna kundinyima mwana wako. Zvoreva kuti pane vanhu vachaenda kugehena vasina kuita zvivi zvinooneka, havana kuwana mukana, asi vanonzi vatadzi. Ndoda kuti tinamatire mweya wokubvuma zvinyangadzo. Ndo rimwe dambudziko redu, kutaura chokwadi pakuona kwangu inini.
ina ndizvoni kumarai ndozvoona pandiri kuti wakomana unotoona kuti paita basa kuti munhu abvume kuti ndiri mutadzi kuna Mwari, kutenga kuna Mwari chaiko. Unoona kuti munhu pane nyaya kuti ubvume kuti sorry Lord, ibasa munhu anotoda kutendereka. Onzi akamuda kuti vatobvuma nyaya yenyu kwanzi approach yakandi approach nayo. Unoda kuapproachwa sei? Unoda kuapproachwa pawaita zviwi akaapproacha sei zviwiwe wakuda kuapproachwa kanzi havangoti gaka havangoti ga. Iwe pachako bvuma zvinyangadzo. Kana wabvuma zvinyangadzo ipapo Jehovha anobva kuregerera. Ndoda kunamatira vanhu vanoti pastor pamuchazvinamatirawo ndinamatireiwo kuti ini ndiri mutadzi. Ndiri mutadzi. Imbomira kunyora kuti amen. Nyora kuti ndiri mutadzi kune vari kutevera vari pa YouTube panonyoreka nyora kuti ndiri mutadzi. Haikuna kuti amen Mwari ngaakudzwe. Imbomira mashoko emunhu kwaye ekuti mbiri kuna Mwari. Mari dzene point. Kana kutumira zvimastar nekuisa zvimamojizvo. Iti ndiri mutadzi kwete kwandiri pati kuna Jehovha. Kana wanyora Mwari vari kudenga. Haleluya. Pauri kupedzisa kutaipa uchiisa kadot usati wati send, Jehovha anobva ati back to sender. Back to sender yaJehovha kuregeregwa kuti tave vakacheneswa. Mwari wabva watiregerera. Pabva panzi hauchafi. Baba tomutendai rusando govatadzi kwataita pano. Mutadzi muparidzi, mutadzi muteereri, mutadzi mutekenyi wemarimba, mutadzi ari mukati mechechi, mutadzi ari kunzwa, mutadzi ari kuona, mutadzi akaronga chirongwa. Tiri muchechi yevatadzi, takamira panzvimbo yevatadzi, tiri mukereke inotungamirwa nevatadzi, vaimbi vaimba vatadzi, vanamata vatadzi, vese vari kuteerera mhari dzovatadzi. Naizvozvo mauya changamire pateritori yevatadzi. Patinoshamisa hamusvibi nekuti takasviba, hamusvibisiwi nekusviba kwedu. Muri Mwari akatendeka. Tiregererewo zvakaipa zvedu nokuti tatadzira Jehovha nekusingaperi. Amen. Ngatiimbe pamwe tese kudza zita raTenzi, mbiri ya mambo ya Mwari. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, Jesu zita remasimba. Kudza zita raTenzi, rine simba kuponesa. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, Ngatibvumei zvinyangadzo. Kudza zita raTenzi, tachenurwa ngeropa ro. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. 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 Kudza zita raTenzi.